akabatwa ukoo eh, mapakwedza uyo akauya akataura Budisai madzimai baba. Ah, varume vari apa pasera Abata chikomba. Chimira ipapo iwe. Mudzimai wake haana kumubatira mumba. Pane chiitiko chaitika chehwawa uchemo. Saka uyu akati ndakuenda madzimai chisara ipapo nekuti kumba hakuna. Then uyu akatendera uyu wakambirienda nomukadzi obva abuda. Vaenda wako uyu zviri mumaziso. Otenderera apa ona ronda. Eh, distance yekubva pano neku kuclinic vari vangani vari vaviri kupakasvika kuti kuyo kuitei kuno mudzimai wangu imadzimai ndopachiitika iri panapa paitika pamai kunyaradzwa padzai ndikati right iwo wadaro chii chikaitika zvikanzi eh, chikomba chikamuheta pamuromo ndikati right nyaya ndiri kuinzwa nyaya yenyu handimboirera because its headed iwe kambiri ndowabatwa iwe t-shirt yako iyi wabatwa nechikwekwe nemukadzi wake ende nzvimbo yawabatirwa iyo hapasi pachiitiko pakwanga waenda waiitei nomudzimai ungurudzikunze akangodzana dzana ndikati right nyaya yacho iyoyi mangwana kunodare iri direct toenda kudare kwamambo iwe unotsanangura kuti waiitei nomudzimai wemunhu kusango akati andazvinzwa takauya kuno kudare ndikamuti tiri kuenda kudare iye nemudzimai wacho havana kuuya ndobva tasvika pana zvikanzi itai sama vasamumo ndikati kusaka bva nepasama zvikanzi iwo ndinogara ndikambirene ndikati ndinogara naye zvikanzi ndisisire samoni ndikati ambusa ndinozviita nokuti ndinogara naye ndoenda naro samoni ndonomuverengera Chokwadi ndakataka samoni ndikanomuverengera kuti zvakati zvakati musi wa 14 kudikana kudai zvino so ndakaperero ndakamurimaya ndikati iwe kudai zvikanzi handikuzvita ndikutarisa muvillage haasi kuoneka ndozobvunza vanhu zvikanzi a ah, akunzi mheni kwaakaenda kunomaina here kumazoo ho isu hatirovi kuenda kudai tinotoenda chete kunoti tinotaurwa nachangamire kuti munhu uyo zanoni kuti ari kugara kupi kuwaya tsake ndonyaya yacho mukadzi wako Ndandasiya mai. Guys. Ndikaisa kusvika kwadzakaita. Asi kumumza. Akunza abanza. Pindurai tambirena. Mumza. Ha? Pindurai tambirena. Mugara kupi? Chakakupa chimwe Taurisai. Taurisana. Pandakasvika pavhuranda patamira pamba pasabhugazi kune mwana watete wangu ndikati timire tinzwe tasvika here pano sabhugazi nemukomana wangu tisvika patamira Tamira ndopandakanzwa sabhuku chikukwa vachiti kuna sabhuku Gadza nemukomana uyo wanga wati ndiwo anga ndine anga ari mumba Mamusinai. Mukomana uyo. Mamusinai. Gadzira. Ndikaenda ah ndopatsanangura ndikaenda zvakaita kuti ndiende kumba kwedu. Ndasvika ipapo ndamira. Ndakanzwa sabhuku chikukwa vachiti sabhuku Gadza. Sabhuku Gadza munoona mukanya handina dambudziko navo kutaura mukomana iye. Vazongosangana necrossfire nekuti inini nyaya iyi yamaikuta takaigara pasi namambo. Mambo akati tsvaga nyaya inobatika kuti uone kuendesa mukadzi kumusha kwake, kumusha kwavo. Saka handisi kuziva, saka zvawatsvaga nyaya akutsanangura sabhuku. Ndakamira panze ndichizvangopafana, akatsanangurana namambo, akatsvaga nyaya inobatika uone kuendesa mukadzi kumusha kwake, kumusha kwavo. Zvishoga ndapinza, ndandavabvunza chikwekwe, zvikanzi ndachimunyengetedza ukabvuma. Ndakavabvunza kuti Achikwekwe, ndikati ndakunzwai muchitaura sabhukugadzika kuti makadiscussa namambo kuti titsvagire nyaya inobatika kumusha kwedu. Zvikanzi naachikwekwe ndachimunyengetedza mukomana wekuti aite sei kuti abvume zvishoti akaenda. Ndikati manje inini ndinonogara sei nemi kana makandidiscussa namambo tsvagira nyaya Alright, inobatika? mama. Mirai. Achikwekwe. Pamusoro wechangamire, ndezvekuti tikange tiri panyararo. Aiwa. Pindura zvataurwa namai. Ah, iyo nyaya iyo ndafunga sabhuku. Zvakabvira muchana. Sabhuku vaitaurirwa naChikwekwe ndovava here kana kuti? Ndivava. Sabhuku mene mamukateerera mai vachitaura? Pamusoro, hapana kuwa ipapo. Inini kana kundizoti zvatiri kutaura vakamira pavhiranda kuti kwaya kwadoka, asi vakazopinda late. Handambozoti vatora nguva vari papi, vari ipapo. Kunyaya itowanzi mambo nyaya. Ah, ndamboibata. Aiwa, dzokeredzai. Dzokeredzai. Nyaya iyi mamune vanhu vanosvika 6. Mamuna. Mamuna achikwekwe, sabhuku Gazi nemukadzi wavo nemwanakomana wavo nemukomana wachaenza abatwa. Muzukuru wake wanga naiti? Mamusina muzukuru wavo. Aiwa, muzukuru wakaenda wamakanga munaye, wamakaenda naye akakuperekedza ari muno? Akandiperekedza. Akagona. Mwana watete vangu. Iye. Aripo here? Handina, iye handiti na munin'ina wangu. Ari umwe? Eh, ari. Ari. Akatomutswa kumba kwake tisati tasvika, akagara. Iwewe, mukomana. Ndaida kumbofamba newe, baba. Baba, mukunzwa here kutaura namai? Kuzozivisa mai. Mune chokutaura here pazviri? Kutaura pazviri, inini ndakamubvunza uyu muzukuru wangu, ndikati ko iwewe waungaone zvakunzi muzukuru wako, muzukuru wandiwe ndivachikwekwe, wanga uchiiteko naye kunze uko? Handakubvunza. Taurai neni. Minyarara. Taurai neni, taurai. Wanokulo wanga uchiiteiko uko panitinyaradzo ndekuno wanga kumatausiti uko, ende futi mamba kwedza kumahwane wanga uchiitei? Akakupindurai? Akati ndanga ndaenda kundotsvaga neki drink shop. Ndizvozvo. Suzoti munotendera? Mutenderai. Inini pandakabvunzwa nasekura, akanditi mama kamira nemurume, akati ndandasvika patatu. Pandakabvunzwa nemukomana nasabhuku Gadzi vachinditi mimi mamuchitsvage kuchakura, ndikati ini pandakaona baba vangu, sezvo inini ndandisingayanani zvakanaka nababa vangu, ndopandakadzokera kumashure. Ndichidzokera kumashure ndakaona mukomana achibatidza foni yake, paakandibvunza akati maichikwei. Pamusoro, zvakanaka, sabhuku vataura panapa kuti vakuudza kuti panapa distance yekubva uko kunosvika kunoku wanokongodzere mama chidesi. Sabhuku ati makaiti mimi ndakaenda kuzotenga drink. Ndandinhanzvadzi yangu dai. Ndati ndo zvakutaura ndizvo here kuti makadara kuti mwana mauchitenga drink? Ndinoda kumboti dzokere kumashure muchana. Ndanzwa zvichinzi uyo akahedwa, mamuripo here? Zvazvakaita. Aa, hungu, kwete. Ndandibona. Akahedwa shuwa? Zvandakaona, zvandakaona zvekuhedwa kuti, but zvakaitika, munhu uyu akadonzwa pasi nachikwekwe, akadonzwa pasi aikikiridzana, vamubvise chii, vamukumure T-shirt. Akadonha pasi, achikwekwe aimukikiridza pasi kuti vamukumure chii, T-shirt. Saka zvekuti vakahedwa kana pakaita sehanzva kuziva. Iwo ndakazongonzwa kuti akandisa akandii. Papa nevanhu vangaitika chiitiko pachiitiko ichi. Panguva iyoyo papa nevanhu vanga Zvavakaita nhamba yevanhu vakanga varipo panguva yacho. Panga paine vanhu 2 pachizosvika munhu wechi3, asi munhu iye akatosvika Vanhu 2 anani? Vachikwekwe nemukomana. Kwemini? Ndandaenda kutsvaga hanzvadzi yangu. Aiwa, aiwa. Kutaura zvekuti akaiswa pasi, imwe maizviona sei mamusisi? Ai, ndaona zvapakaita panhu pacho pashopu, handiti? Pambakazara vanhu, saka hanzvadzi yangu yakapinda mushopu, ivo vari pasaidi peshopu. Pambakazara vanhu? Pashopu. Vanoita noise apaika havatadze kuwanda vanhu. Ai, vanga vari kusaidi kuseri, saka ini ndakati ndandaidza hanzvadzi yangu yakandauya nayo. Amai Chikwekwe, vanzvandavo noise yakaitika pai? Noise yakaitika pasaidi petuckshop. Mimba muri pai? Uyu akakubata muri pai? Pasaidi petuckshop ipapo, ndakamirira hanzvadzi yangu yakaenda kutarisa baba mukuru. Pamusoro paitaura, pamusoro, ndanzwa mai, ndanzwa mai ava vachitaura vachiti ndinovaziva vari sekuru here kana muzukuru vandikaudzwa naachikwekwe. Achikwekwe ava ari muzukuru wamaudzwa kuti mugare naye muchiziva kuti ihama yachikwekwe. Vakarovana kangani kubvira maudzwa imimi kuti ihama yachikwekwe? Vakarovana kangani nachikwekwe kuzorovana kuti vazosvika pakurovana? Vakarovana kangani vamagara musha machikwekwe? Zvekurovana kutanga ipapo. Ndachifunza tongonogona kupinda mwana uri munyoro mwanangu. Munoziva sei ndabatikana nenyaya yataura uyu mwana uyu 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 Ndindakatonga nyaya yako ndizvozvo. Makanga chikukanga naumwe wakadzi wanga naye. Inini ndakatonga nyaya yemwana uyu achida kuzopinda mumusha umu, saka pazimambo akati kutokunetsa kuti ini ndapinda papi. Ini nyaya iyi ndakati ndaionera kurudare, saka ndikuona kunge vari kushandisa zita rangu ka, nokuti nyaya yavo inini uyu mwana mapinda akaita kuti ndakatsura ndikati Chikwekwe mukadzi uyu achakunetsa nematorero awaunoita. Kana vanhu muchiri kuyeuka nyaya iyi, hapana makore akawanda nokuti uyu mukadzi uyu ndofunga pane one year, ende matorero aamuita aya, maendero aakuita ndo matorero aakamuita. Ndinzwisise zvekutaura, hazvina kundijekera matorero aakamuita. Ndakamutsura achiisa mukadzi wakanga nevana vake 3 or 4. Ndizvozvo naye mukoma wacho uyu uyu ndakamuti masau anotonga mwana vanhu vese. Sorry, ndakutaura language, but ndakamuti, ndakati iwe muti wemasau ndingakauisa pamba pako, kasi uyu akauya ngana achipfuura anongonhonga masau aita se achienda kupi? Apa ndikuona kuri kuita mistake. Kana muchikuziva andange ndasikakushorei, pandatozoona kuti amai vakundikaunda futi ka vakuisa mambo mupicha kuti ndisatonge nyaya. Inini nyaya iyi kai, amai, ndinoda kutuka nyaya, ndinoda kujekesa zvangu ndabatikana nokuti ndaona ndaida kupinzwa munyaya yekuti vabate upombwe pachena, vabate ende 1 o'clock kana nyota ikakubata pamba pane mvura uende kudhiringi varufa kati panyaradzo ukaenda kutsvaga tuckshop iri 100 meters kwa 2 kilometers unotsvaga drink usiku na 1 o'clock? Icommon sense. Tsvaga defense isingakumakise zvakanyanya, ushandise mambo mukati. Ndaida kuedza kunzwisisa nyaya yako, ndainzwa hangu, but kushandisa mukati nekuti ndakataura kuti ndakati mutomusawo Haudyarwe pamusha. And I wasn't wrong, nokuti uyu mukomana weko akutozviyeuka izvozvo kuti asina mazimeno mese hama dzenyu mamakagara. Ndakati aiwa, iwe mutomusawo sopai soro hakusisi. Ndakuzvitaura nekuti unoda kuisa munyaya yako inaji handitombokuziva, ende ndatoyeuka manje kuti ah, ndonyaya ndaitaura yemusawo kai, musawo uyo wauda kundipindukira pa. Ungachangamire ipapo kuona mukoma tikatomboita amafinias mukagumbuka ngai sara nayo ndikatoita ndofunga 5 to 6 months asingatore nawo achinditi munin'ina family watora haisi kundiita sei. Vaingondionesawo, vakangondionesa, but ndakawanda vavenga. Wavenga wavenga mukoma semavenga ndetwa makona. Nekuti eh, nyaya yavari kutaura ndofunga vari vanhu vachiziva yekuti imimi makaita kunge mapinda mukati. Ndikati ah, honai nhasi iSunday. Ndikanditirai nhamba dzachangamire. Anditi mukunzwa dza eh, dzva dzaramba ndichida kuti ndizive kuti nhasi kune dare. Ndopandikazofonera Oscar zvekuti makabvunza Oscar ndikamufonera ndichimubvunza kuti dare ririko here. Ndikabvunza kuti kwaitikei ndopakangoita kupinda zita renyu rokuti ndichida kunzwa kuti kune dare renhasi. Ndikandifonera mambo ndinzwe kuti nhasi kune dare here inyaya Anyway, ngatisiyane nazvo. Data shifter. Eh, eh, bata nyaya nacho. Mazai mamai ndoda kubvunzawo. Iyo dhiriki rakazokusitsa kumasitoro murume wenyu akanga aripo papa chiitiko ichocho makade mutaurire. Kumakadai kuziva kwagara vakagara amai vakapfeka kepa avo ndopanga kwagara mukadzi wangu wakagara naamai vane kepa apo ndikakanganisa Wadenza wakauya kugara panapa. wakadii kuya kudare kodzoka kudare Vakatomboenda vakanondisiya mumba kwedu. wakadii kudzoka kudare nekuti zvisitazokubhilisa kuti ah Zvavakaita pavakandisiya because pakandifuna ndane mwedzi ndadzoka. Vandisiya vakandisarira murume. Vakati mukadzi handichamuda nekuti zvavanoita vanogona kutora line rangu kushonganisa. Vakangoona kana namba dzavaona. pavakakutora vakakutora uchii Vakanditora papedu kugara nababa wako koseva nechazvistiri wakwamba wadhumanisa here kwawadanana navo aone murume anopenga amaonda ndite pamusoro pamubvunzo wangu unodzoka manje kuzorai mama manga mabatwa nenyota kai ndakudzoka munyaya yako ainodzoka zvinozizatopera Taurisai amai. Zvazvakaita ndezvekudai. Ini paiimbwa paita santimasanga pamba paya. Achipekwa achibva kwandiri. Wanditi amachondarara kuno. Funga dzanzi machikoro. Ndikati abeta ngobatana taita se taenda kuno. Ndikati ayo ndinzi sarani. Saka nguva yanga takamira yemukomana yakabva asvika. Iye wacho mubvunzi wacho. Sara naAchikwekwe. Ndikati muzukuru ndikamira naAchikwekwe. Pakanaka Ndopakanditi usisi venyu vangabva vasvika pana bosisi vangu kunyora. Vasvika nechinyora. Ndikati ah andinoona asi ndifunza kuti motikari yangu ndiyo yakamira. Varamba kana pakandisiya. Achipedza ndokuvakatorwa pane masaidi. Zvikanzi wopinda iwe mabatiro oita mukadzi uno matauro unoita mukadzi uno unoita sei? Ndimai. Watotaura nguva yekuti pamoto ipapo. Right. Eh. Vaita sei? Wataura achipedza waita sei? Vaenda. Ndasara ndiri pamoto pedu. Taimba taimba ndonguva yakanzi nemasabhuku aya. Tasiya chenji patacho pamwe pati ndifunga pana pane chiti pana pamusara. Tasiya chenji papo ndinokuza kubuda pachi pachenji. Ndishuwa ndakati mwana wangu kusvika mwana wangu musana. Ndakaita se takuenda kunotora kunoenda. Pindu uyo takamuona wakagara sechechi. Dziri pakati kuna mudzi wangu. Nani ndikuenda patatu kune padhuku kanzi. Ndakasafoni yangu piwe chii? Piwe go. Zvichobva tangofamba takufamba tese chibudikira patatu pandikaona baba wangu sezvo kudzokera kwandiri tokuba achikwenguva chinondisiya mumba pedu tikangonyengetedzana achikwanzodzokera tikangonyengetedzana vatadii vasitadzokera kumba saka baba wangu kuti andisingawirirani zvakanaka pandakati chingobudikira patatu paizvanakosa kuenda mushuwa pandikadzokera mumashure zvananzodza nguva yekuchii ndikati ah kupinda pai Rema uri wenyarara iwe. Saka nguva iyoyo pingu yaibhaira ifoni yake sezvo tanga vateseka aibaira ifoni yake ndopakatochikwekwe kuchikwekwe ari kundifonera ari chikwekwe ndamusiya ari kugedhi basa akaramba kuenda pano nguva iyoyo chikwekwe ndingangatofanana pane pamwe. Amai, dzidzai kutaura. Miravo. Miravo. Mazuva amai ava vanoti aibaya foni. Pavatanga kutaura statement yavo, havanotaura kuti munhu tikataura tese kuti chikupa mufonera. Vaiti aibaya foni akamira. Mazviteerera? Ndozvaataura mama. Ezvinova kuti akandibvunza ndikupfurwa naAchikwekwe. Anokubvunza zvakutaura. Achikwekwe mufonera kunga poitomufonera pasiri pake because achikwekwe wakabuda pana pane apo ndakamirira zveshuwa ndinonaye. Makaenda mese here amai nemunhu iyeye? Makaenda naye kuchii? Makaenda naye makaenda naye kutaxi? Mambo munzwa achitaurwa nemurenzi mabatiro auri kuita mukadzi wangu. Imi maakufamba naye futi kuenda naye. Imambo munzwa achiitirwa shanje nemurume wenyu. Muzukuru itsvimbo yemuzukuru. Imi mama imimi muchiuya kuno kudai uyo hanzvadzi yenyu uyu wamakasimuka naye muchienda uyu azviziva here kuti mukuya kudai auya here kuno kudai Muzukuru itsvimbo yenzimba mbuya ndachora makadya. Deve. Panapa ndakubatsira. Ndoda kuti mutitsanangurire zvakaitika kubva pamakaungana panyaradzo nehanzvadzi yenyu muchienda kutuckshop. Ndinodaira kuti ihanzvadzi yangu yangu kubva pandakaita pachiitiko function ndakazobvira ndirichi ndiri one nokuti ava vakateera inini napindu wavo kana kuti vakaita pana ndakauya kuteera nyaya yavo Nathan wacho. Amai, kuona vanhu vese vakadai havazive havazive here vanhu vese kana chinhu chichifamba ngachiende nzira yachena Munhu wamukutaura naye haisi hama yenyu kana wevi murume iye wamukutaura nezvake. Ani mazigwa hama yenyu yashedzwa mozomotaura ii ndakanga ndakazvimiririra vanhu vese vabva ombera kwati munhu anoziva zvaari kache zvaari kuita danga ari dzanyaya wakumuti dzanyaya hanzvadzi yako mira wakumuti dzanyaya hanzvadzi yako apa ainwa munwanwawa anoenda kwaita sezvake handiti akazvimirira zvichokwadi aienda kubva munomusatanwa se anonwa ndiye chaichai aiwa ndiye chaichai ndokwamutira nyaya yenyu cha kuti akupe chapupu mune mumwe wechipiri Ndikupe mukana. Eh? Hamuna. Apo wechitatu. Wechitatu ndine hanzvadzi yangu ndikufanana nacho nyangwe ndiri kwedu izvezvi. Aiwa. Chiitiko ichi pachikaitika munin'ina wenyu mamutaura ka arimo. Anokupa ichapo. Zveshuwa. Ngawe. Uya munin'ina. Uya munin'ina. Womudzimai. Kunyepa imombe yake. Hatina problem. Ndomba wadaka kwenye dziri. Ngauye. Ngauye. Sebera yoga wane mukana woga. Sikamusha mwana, tarira cho. Ramba kubuda chokwadi. Mhosva kutaura chinyepera dare rimwe musingaritaurire chokwadi icho zvakaitika. Saka toda kunzwa chokwadi kubva kwamuri. Makabva here panyaradzo nasisa vanochienda kumatashu? Ngozi. Simuka. No, sisika. Iwe nyarara, toda kupedza nyaya. Vakadzi nevarume, mukadzi uyu haana mhosva here? Mai, ndikubatsirei, ndakubatsirei. Nekuda imba yenyu. Vakapona muchandoisika tinongotonga tinda kuti vanoda kutonga chinhu vanopinda muno. Kana muda kuteerera mudzidzewo ka moteerera makanyarara makaseka monyarara. Ndibatei zvakanaka mubvunzo wandikubvunza. Funga inogona kukubatsirai mukandibata. Muri kuda imba iyi? Ndanga ndichifunga kuti imi hamuna kubatwa makarara asi ndada kuti muende pamberi pemurume wenyu munokumbira ruregerero pane zvakaitika hamuna kuwanikwa makaita se makarara muri kundibata zvakanaka saka ndachifunga ini sepfungwa dzangu kuti maienda pamberi pemurume wenyu mokumbira ruregerero pane zvakaitika nokuti hamuri munhu akawanikwa asina kurara chiita tione taurai tinza Taurisai zvamunotaura zvinonyorwa. Regai ndikudze isisi. Mafambiro enyu haasi kuita straight nokuti imimi mastatement acho amataura akawanda. Paipai mambotaura makatindana pavakazvika vakukwiridzana ndandisipo. Apa pakuti manguti ndakavaona vachikikiridzana. Saka mastatement akawanda manje. Chimboitai zvandakuudzai. Tiendai pamberi pevarume venyu kumbire ruregerero pane zvamakaita. Tonzwa kuti vanoti chii. Mazvita simukai. Eh, ndipo tirana vanhu vaira. Inzwa mwanangu. Umusikana. Aiwa, ngetikubatsirei baba. Inzwa muzukuru. Mpaka ushinda chaiko. Saka ini ndinotaura pamusoro pasabhuku. Sabhuku munhu womutemo handiti? Imi muri chief handiti? Muno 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 zvezvezvezvo nemutemo handiti? Sezvo saka mukandipawo nguva yekutaura ka monzwa kuti iniyo handisi handimukona mataura saizvozvo muzvizanika ini handipo pangu pangu kuteerera saka nda kuti ndinzwe imimi munzwe matauro andoita pamusoro Pane zvamukuziva here pamusoro penyaya? Ah, it's okay. Gara ndokupa mukana. Ndada kunyima mukana pamusoro pengeni. Ndikuda kukupa seni ndisina kupa mukana. Ndikuziva here last time pamba nenyaya inge isina basa. Ndakazopedza ndakupedza makunzwa kuti imbwa yemunhu muchiruzisa. Ndakazokuregerai kana kupai summon ndakatsira nevakuru nenyaya yemaini. Saka ndakufunga kuti munogona kuzoda kundikumukira futi nhasi ndisingada kukumukira. Nokuti makandiita imbwa yemunhu ndakazvibata. Saka ipapo mandikuona handina kuda kupai kupinda munyaya nokuti haisiyeni. Makanditukirirawo ko ndichida kugadzirisai munyaya yemaini. Kana muri kuzviziva gatsi. Ava gatsi amavatenga vari sabhuku. Ende ndakangowasiya nepimo. Asi ndinoda kuti ndichambe tine respect yavo. Saka musazondituka futi. Nhasi handikusiyei. Pamusoro changamire ava ndisabhuku handiti? Ava ndisabhuku. Kana vane mhemba magariro avanoita nemukadzi vanoita ava munhu anoziva mutemo handiti? Vakasvika mumba kwangu inini nasekuru vavo handiti? Vavasaina mwana wangu vachiti mukadzi andichada handiti? Vasaina mukadzi mwana uyu handiti? Pasina svondo mwana bva aenda kuHarare, aenda kuHarare, vaenda kuHarare mwana uyu. Then kuya kwaakaita kubva kuHarare kuzotonzwa nenyaya iyoyo iyoyo asati asvika mupango nenyaya iyoyo. Ah, adzoka vasikana vachakonda bvatakura bvaenda kumba wangu asati asvika kutonzwa nenyaya iyoyo so. Aiwa, ndikunzwisisai. Inini nhasi Muri pamuchangamira ndika anongona uyu ava navava ane mwana nouyu andika mangwana ukana panyika munogona kutaura nemiri. Teerera baba. Vamapinda ipapo hapasi penyu. Vamapinda hapasi penyu. Zvinotenderwa. Vanhu ivava vanhu ka. Vanogona kukwesherana nguva nenguva. Votorana futi. Zviriko izvozvo. Imimi mirai sababa. Mbomirai kuwana chokutaura panyaya iyi. Saka matinzwa paye tatarisa sedare kuti vanhu ava vari kuti uyu ari kuti akabata nechikomba but akavaona vanhu vakamira. Imi munyatsotibata zvakanaka. Akavaona vanhu vakaita se kurara nekumira zvakasiyana. Uyu dai akadai kubata mukadzi wake achipa nguva yokuti aone kuti avo vanhu tunda vaona vari apa vachaitei. Nokuti haungangotika vanhu vakamira wobva wati ndakubatai eh, mamukamira muchiitei pari pamashopu saka imi mbomirai. Mimi mbomirai. Oraiti mukuru nyangwe dai akauya kwamuri apa akaita mhosva nekuti still pachivanhu chedu muchangobhadharwa chedu kuti akatora mwana wenyu wakanga asiya mumaoko menyu achangouya mukwasha muchangomuripisa chete but orit mamupa zviri pamutemo kusikuitika nyaya yakadai Mukwasha munoenda kusaidi kwemukwasha here kana muchienda kusaidi kwemwana? Isu tiri kutonga nyaya yekuti tigadzise vana hata kuti varambane. Ndofunga maona patasvika isusu ka ndinokuti imimi vana imimi ikuda achema uyu handiti but hazvino kuti haana mhosva. Ini ndichitoona hangu ndatoona kuti aiwa ari kuchema kuti hai ndakazvikanyira. But ini pakuzvikanyira pacho ndinotoda kuzobatanidza nokuti chikwekwe haana mukadzi mukadzi wako ndo chikwekwe ndiyeyo Ndiye awirwa kufanana naAchikwekwe apa kuti muroora wangu akandinyadzisa akaita zvinyaya idzi. Tisa kuedza kuumba mhuri. Ehe. Aiwa. Ndikuvanzwisa baba. Eh. Achikwekwe. Achikwekwe. Chiudzai mukunga yenyu kuti ndozvatinoda kuti usvike. Tasvika apa ka. Munozotaura kuti aiwa kasi kukwasha nemhosva. Akanditorera mwana wangu asati asvika kwandiri. Ambenge andipa mwana wangu. Ezvo mwana wangu azobatwa nechikomba nekuti chikomba chiripo. Nyange chisipo ichi chisire mombe fona ndakanganwa nekuti baba vaone ndiri serious nyaya iyi. Yes. Ndiri ah, ichi chikomba ichi. Kana chisina kubata zamu ndicho handizvizive. Kana chisina kurara naye handizvizive. Kasi ndakuvimba chicha ndikutenda chekuti wakabatwa wakamira usati warara. Kasi chichi chikomba. Saka chisire mombe 4 muzoone baba kuti tiri serious. Imimi kana uyo asina uyu mbudzi yake ndikumupa futi kutaura kuti respect atezvara achimbomira iwe handidi munhu akangwati usabhuka uchitambisa futi zita ramambo mukati memba yako paza imba yako uchiumba uchisaisa zita rangu handiandigadzise zvandokasa saka iwe shamani wakaita zvakaipa nobaba wako waitiza zvinhu zvawachitaura mudare asi kutanga wakumbira murume wako first tange tapedza nyaya iyi tozopedza nyaya yababa wako nokuti wakabatikana nenyaya yamakaita yamakaita ndozvakandotaura sachena kukumbira murume wako unoregerera kasi mubvunzo wangu munhu wekuti uri kugara ku eh? ndi akuramba kwenye baba ndiko kwawaenda hauna kuzoenda nomumwe murume kana kuita sei handiti enda kukumbira munhu Uchikumuda here murume? Umuda kudzokera kumba kwenyu? Eh? Chimuudzai. Iwe chikwekwe. Iwe wagara. Mfundisi. Ayo, ndoda iwewe. Baba muri baba ne. Wavashiya. Mukoma. Mukoma. Ndikumbiro. Zvibhakera hazvingoruzwa pese pese. Pane panowo ubva mupa iri. But hazvina kuti haurwadziwe. Kumupa dama nekuti zvakanyorwa muBhaibheri. Asi kurwadziwa ndokuita sei? Kasi ndokuti Chikwekwe. Hapasi pese panonzi munhu ngaaende kare. Handida kuti unzwisise. Ndokuzvinzwisisa zviri mukati memhuri yenyu ndozvinzwisisa. Ini ndinoda kuti vanhu ava muvape mumwe mukana. Iwe unogara pasi naye nemhuri yako mazuva aka achikwekwe. Tafara uri kwekwe kuti. Ndazogara kugara pasi. Seimba yemasabhuku kugara pasi kupa counseling amai musape mhosva rakidzai munhu paari kutadza muzwa iwewe unozoita izvi aa ndati rakidzai munhu kuti izvi izvi zvakaitira chikati izvi honai patazosvika mukadai musiri muno kaimi dai uyu aiteerera uyu nokuti uyu akanga akamaka uyu izvo zvinotozonzwisa nokuti pandaisvika pana uyu uyu aitaura kuti sabhuku wenyu dai vova pane mukana ndaimubvisa akatomboya kusera achikumbira kubvisa sabhuku ndikati ayo iyo anzi unhu hwake waanoita hauna kunaka. Saka iwe uno unhu hwako, chiteerera vakoma vako apa. Wogara pasi nemudzimai wako. Wonesa mudzimai wako paari kutadza. Iye ngaakuonese pauri kutadza. Sorry amai paipe ndachitaura nyaya yemusawo. Yakanga iri mufananidzo wandaipa nguva iyoyo panyaya yakanga iripo. Asi mazinga makuda kuti pamhosva ndo pakanga kuda kuchinja vaiti ah sinenge ndikaunte vanhu ndiri mambo kai. Vana ndevavo. Nhau iyi sekutaura kwamukuona kamunyatsozana nezve sasabhuku ndofunga kuti nenguva yatinotombogara pasi panyaya dzemba yake iyo zvaikafanira zvosvika kuti zvisvike pazvisvika. Saka zuva ranhasi rira tanotokumbira kuti uyu mukomana wesabhuku anyatsopa zvaari kuda chaizvo, zvaari kufunga chaizvo, nokuda kuti zvikuita chitukiso chekuti zvikuita sekuti isu hatisi kukwanisa kumuinstructa zvekutanga achiita zvinoita kuti vanhu vanyatsotambira kuitisa. Kana ndichiteerera ndichinzwa nokuti ngaape decision kuti akuda mukadzi here kana haasi kuda, ndizvo zvamuda kuita kutaurira hama dzako. Right, pamusoro vedare, pamusoro yechangamire, ichokwadi kuti inini nemadzimai angu aya shuwa mukadzi wangu inini ndinomuda. Unomuda? Asi nyaya iri kuitika pamukadzi wangu, nhau dzedu dzanga waitaura kuti ndinovabatira mameseji andini ndichiti madzimai dzokai, ndichimbodenzana mukoma wachiva chitonga, ndichimbodenzana mukoma ava ndiwo baba. Ndatototi zvangu yakutaurira huyamati ini tanga ndichida paari. Ukuda mukadzi. Zvimwe zvese zvatozvisiya zvazvo, zvichitozvisiya because zvawakutaura Teerera mukoma kwaitaura. Ndezviisisu chagadzisa kumba ye wati mukadzi wako unomuda, izvi zvekumba zvazvidi hazvisi zvemu. Chimbomira, musatye vakomana. Aiwa, mira. Unomuda fusto. Iwe mfana iwoka une nguva wesabhuku wangu ndiwonga ndo the youngest masabhuku angu andinawo, ndizvo pfungwa dzako ndodziziva, paunoresa ndopaziva. Akambotengesa nzvimbo akaramba kuti handa kutengesa, uchiziva uchiuziva zvinhu zvimwe zvinhu unobvuma, zvimwe haubvuma. Zvaunenge wakatadza unotora unojustifya pakutadza kwako. Mukadzi wekumuda, ndizvozvo. Ngedza mutsanangura nokuti dare ratinaro nderokumba kwenyu, handisiri panapa. Ukuda mukadzi wako here? Ah, inini changamire. Aiwa, chikwekwe, inzwaka, mukadzi wako ati uda kudzoka kumba, iwe mukadzi wako unomuda, period. Right, ana chikwekwe, tingaramba chidzokerera. Ndofunga uyo akufungudzwa kuti mimi akati ndoda mukadzi, mimi kuona makuboza rapa haiso nyaya yacho. Inimi handi mati ndonogadzisa munhu. Ataura kwawe muri mushoko andafarira paari mamubvunza kuti mukadzi zviri kumuda here? Akati Akati ari kumuita se ndamurambidza kuti dzimwe dzichidzisiya ndodzedu takumba kwedu. Rega tichimubatsira kuti seiwo wadzirambidza dzinokonzeresa nyaya idzodzo dzikanzwikwa nenyika iyi, dzinobva dzaona maweakness emunhu. That's why wanzwa varamba. Haya baba, chimbomira, ina hazvina kuti kutaure. Baba muchete. Unoziva mudhara, ukuona kuzvara mwana akadai so, kana akatadza ingoti hemeni, nokuti zvimwe zvinhu kaugona kuzvichinja. Ini ndichandikutotenda chekuti murume wayoda mukadzi wake. Saka ini nyaya idzokona kuzopinda stereki mudhara, siyai nadzo, vachangodzoka sekakwasha kumba kwako chete. Chikwekwe senior ndoka. Alright, nyaya inoda kuti unonegarira yafanana neyakwakadiro kutukwa kana kuita mukadzi akanganisa zvakangofanana. Dzese nyaya idzi dzinonyangadzana mhuri yenyu. Ende mugara dare kwete remusha, kwete revillage, dare rekwaChikwekwe, kwete rokutonga kurambanisa, kasi rokuonesa munhu nemagariro amuita musha menyu nokupa munhu mukana kechipiri kekupedzisira ngaaende nekuti kosha harwiri pira haita sei, kechitatu ngaabaye nokuti shiri nemuririro wayo haita sei. Andiro mamwe mazwi mashoma shoma anoda kuti musazoasiya kana mamuchataura dare. Amai avaonesei kuti chigaro chavainacho chihombe. Saka muri kuona varume Saka ndati izvozvo kana mukataura taura nyaya idzodzo pakupedzesera varatidzei ukuru hwavainahwo. Amai, kana makatara machikwekwe mese muya mune chigaro, mazinzwa chevanhu vese. Aiwa, tinoda pamusoro koinovhika mazwi ekurumbidzwa. Tiri kuti isusu manzwa ataurwa nabusha, tiri kuti kana makatarisa kuti ndisabhuku, ndikuona varume vese vari kumashure vauya vachitarisa kuti ndisabhuku, mukadzi wani wasabhuku. Imimi ungona cheukai muone vanhu varisabhuku, cheukai, cheukai muone vanhu uriona vanhu vese ava tozvikafanira bhuku renyu kana akaungana vanhu vese vange vachiterani. Tatenda zvako. Chiendai mosaina. Endai mosaina. Sainai kamuende kumba. Simukai amai sabhuku saina. Vana bakuru venyu ava sara. Ayo gara kandipedze nyaya. Ngaamire ipapo ndipedze naamai Chikwekwe. Ngaamire pasera. Kurumidzai mai Chikwekwe. Tuyai apa mai. Mama. Anditambire mie. Angoziva. Chigaro chamunacho ndichangu. Mazvinzwa here? Musanyepa muri pabasa rangu. Vaisire mbudzi yako. Itai hunhu ndikuregedzera vakadzi vachihura vakadzi vevana. Imi ndinokupedzera kuwana mbudzi vamwe vese muombe ukahura uri pamurume uchiziva kuti murume wemunhu. Wazvinzwa? Tikukuregerera nyika inonyangara se mutigire mbudzi yangu. Handizivi kuti muchaita se kumba kwenyu. Endai motigira mbudzi yangu. Handisi kuda kuteerera. Eh. Endai kumba kwenyu motaura naye baba munonya. Hamunyari. Imi vakuru. Atezvara. Atezvara. Munhu ngaaende kumba kwemurume wake. Nhasi. Murume ngaaende. Kana mune zvamunoda mukwasha wenyu. Agadzi. Udzai agadza. Agadzi taurai nasabhuku. Aendese zvinhu naatezvara. Pane zvatikatoendesa changamire. Aiwa kana ndine nazvo. Naiva. Pandikutaura kuti madzimai angu paakadzoka ndakatotuma munhu nembudzi. Ndati handini nazvo. Endai munogara pasi semhuri. Yeah.